Welcome back, you're watching Good Morning Zimbabwe. We are broadcasting live from our Pulpito studios here in Harare. Apostolic Gospel Archbishop Pupu Zajesu Jerusalem Group, which released an album earlier this year titled Guayana, are now working on a DVD album, and today we've invited one of the group members, Mr. Tafara Chibulare. Mr. Chibulare, it's October. Good morning, Zimbabwe. Good morning. I'm going to renew the DVD album. Tine ungano yatirikuita musangano unotanga musi wesande uchipera sande, so tiri kuenda kunolonja that album yedu ikoko kuti vese vanokwanisa kunge varipo vanoriwana ipapo. Musakanimi muri zvapupu zvajesu Jerusalema Group, muri mapostori here kana kuti muri munofola under which? Sure, tiri mapostori akakwana. Okay, mapostori. Okay, saka muri vangani kupreni? Kupreni une vanhu 9. Munowirira nemeseji enyu pakuimba? Nyanya, tinowirira chaizvo. Asi anonyora nzeza munoimba ndiani? Tinongoti vakati wandei mugurupu. Okay. Asi hapana mahymns here atinoziva isusu matraditional African hymns atingati anenge achiwanikwawo ariko padamba refurenyu, because nzeve zhinji dzinenge dzinana zvapupu zvajehovha zvapupu zvavanoimba dzimwe nzeve dzokuti people vanokwanisa kudzirangarira dzinenge dzagara dzirimo mumachechi edu. Chokwadi. Asi mumahymns asati tapinda nziyo dzedu tinongonyora zvokuti even uchifamba kana uchiona zvimwe zvichiitika mukurarama kwevanhu, uyu come out with a song. Even jero wakarara unogona song inogona kungouya futi mukongo wanyora ipapo. Ehe, ukasanyora paunomuka unobva wazo kundikana kubata. Saka unokona kuti kana waiwota obva wazvinyora nguva iyoyo. Ndezvipi zvinhu mungamupinyi zvamunosangana nazvo pakuimba sevaimbi? Kana muri kupfu nezvinhu mungamupinyi zvimungamupinyi zvamunosangana nazvo here? Zvimungamupinyi zviri kunyanya nyaya yemari, zvinoda mari zvakati wandei kuti mukwanise kusevava pamadvds. Anoda mari yakawanda even kuenda kustudio kunorekodha, recording chaiko kunoda mari. Saka zvine zvinhu zvinochitireme. Asi muri vanhu nai munotadza kubatanidza here? Ya, kubatanidza kunowanikwa kuti kuitiki, asi nenhauye zvimwe zvinenge zvichirema kuti umwe neumwe anenge aine mhuri. Saka ndezvimwe zvezvimwe zvinotibata. Okay. Saka ramangwana renyu renyu rakamira sei? Ndezvipi zvamunotarisa neramangwana renyu? Ramangwana tinotarisa kuti tiimbe, tiparidze ivhangeri yaMwari kubudikidza nokuimba, kusvikira nyika yese nepasi rose rakwana kuziva shoko raMwari, nekuti tinonyanya kuparidza nekuimba nezve even mubhaibheri shoko raMwari. Pane masongs akawanda atinonyora zvokuti ukatotogona kuti kavengana vhesi come out with a song from that vhesi. Saka tinotarisa kuti shoko raMwari richaenda mberi kana Mwari vatikonesa. Saka iri padamba refu iri Guayana ndiro kutsvaka here kana kuti ine mamwe? Iri idamba refresh 2 pane rimwe ratakamborekodha muna 2002. Ni makaya makatora nguva yakareba from 2002 to now, makatorere nguva yakareba kudaro musati magadzira rimwe damba refu? Ndoimwe nhau yemari yandaricheta zvine zvichivhiringana kubata. Okay. Asi kana muchiri kutanga kutambika kusiva baba arina kubuda kutibudira zvakanaka kuvanhu. Ehe, nemaketingi dzacho dzine dzichinetsa kuti mutambike kuvanhu musikanzwa. Asi tinoimba kuti zvichatiitira zvakanaka. Saka murikutambirwa sei nevanhu? Vanhu vanokuzivai vanokutambirai sei? So far vari kutitambira zvakanaka, vari kutikurudzira even munyika matinorarama tiri, even kukereke kwatinenge tiri, nevanotiziva vose vanoramba vachitikurudzira, vanotitambira zvakanaka chose. Asi pamuchitesa musango yemanzi yamunoimba zvekare, pane vakawanda vanoimbawo kumisango yenziyo dzaidzoidzi, which means kuti panenge pane kompetition imao imavese vanogona kusarudza kuti ava vakwanisa chose tinoteerera. Imi munofunga kuti kusvika munofarirwa munosvika muchasvika sei pachinhano ichocho kuti
vanhu vari vachikufarira imhanzi yenyu zvakanyanya. Apa tinotarisira kuti vanhu vachatifarira nechikonzero chekuti mwari ndo vanenge vachifemera shoko ravo. Nezvatine tichiimba nerumbidzo yatinenge tinayo haisi yemunhu asi irumbidzo yamwari. Saka mwari tinotarisira kuti vacharamba vachifemera mushoko ravo inoro ratinenge tichiparidza kusvikira zvatambirika zvakasimba kuvanhu. Marangamarashinda saka ndokumuro kuti mungada kutimbiro here muri mekanziyuka mungatiudzika mungati itso tizive kuti zvakakosha Jehovha aJerusarema unoimba sei? Ndiri wani amen kana muchinakwanisisoke ungaimba epising teto gwayana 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 rakabaiwa rakafanira kuti riudzirwe ushe nepfuma nepfuma nekuchenjera nekuchenjera nesimba nesimba nokukudzwa onokukudzwa nokubvuma nekurumbidzwa kuti riudzirwe ushe. Thank you so much for coming to Good Morning Zimbabwe. Tinotenda nekuya kuno cha Good Morning Zimbabwe. Group member of Zvapupu zvaJehovha Jerusalem group to Mr. Tafara Chikuvari. We're talking to us about their recently released album titled The Gwayan. It is their second, and they will be now working on a DVD album which they will be launching very soon. Good Morning Zimbabwe takes a break. We'll return right after this. Nyokubwinya nekurumbidzwa kuti rivigirwe.